mwana akafa panapa akabviswa mapatsi. Nhasi munhu anobatwa haana chaanozotaura. Tiri kuda kuziva maculprits vari kupiwa zvinhu izvi. Tovaziva sei? Ndimi vabereki vacho. Ndo basa renyu manje imi majournalists. Mwana achingoti kuti handi kunoku. Panapa ndo pandakabatirwa panapa. Chine manenji achifambise mhosva hairovi. Mwanasikana mushakabvu anga ane makore 14 ekuberekwa Christabel Geza uyo akapondwa omuka mushure memazuva maviri avigwa. Mwana wechikoro akabva pachikoro achienda kumba panguva yebreak asi haana kuzosvika. Pari zvino Arikupomerwa mhosva munharaunda yeMazowe ndibaba vaenimo vanonzi ivo vekwaChitate. Kuya kwatakambotaura pano paSly Media TV tichitaura kuti enimo haazi mwana wekwazvitsva, mwana wekwaChitate. Nasu uno baba mudiki vake kana kuti baba vake avo vanga vari deputy headmaster pachikoro chiri muMazowe vari kunenedzerwa mhosva yekuponda mwanasikana vachitanga vambaya injection yekuti afende vachizomuuraya vachizotora mapatsi pamuviri wake. Mwanasikana anomuka achiti makandiviga ndisina mamwe mapatsi angu ndine hasha nekuda kwokuti kunyange skin tight yangu iri mumba maheadmaster. Nasu uno kutaura kwatiri kuita kuBelgon Primary School yakavharwa mushure mekunge Christabel Geza ashaya. Mweya wa Christabel unobuda uchinenedzera baba mudiki baba vaenimo vekwaChitate vanonzi Drycoss. Zita ravo rakambobuda pano panyaya dzataifambira dzaenimo. Nekudaro mweya womwanasikana wa Christabel unobuda uchitaura kuti Drycoss Chitate ndiye akandiuraya pamwe chete naticha vangu. Ichokwadi here kuti mweya uri kutaura chokwadi wakabuda pashamwari yaChristabel mushure mekunge avigwa. Takadzifambira veSlyMedia TV tinoti kumuriye kwaGeza aiwa Mwari ngaakunyaradzei. Regai titange kunzwa sekuru vaChristabel vachitsanangura maurayirwo akaitwa Christabel Geza mwanasikana anga ane makore 14 ekuberekwa. Zita nozovesa tafumane ngatipindei munyaya ndina Tatenda Magara Mapiri. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Ndina sekuru vanova sekuru vemushakabvu anonzi Christabel Geza kuti tinzwe kuti zvakafamba sei akatorwa upenyu hwake ukagumirwa panzira ari mwana wechikoro uye ari musikana. Totanga nekuti nematambudziko aChristabel. Aiwa akaonekwa. Ukama hwenyu hwakamira sei naChristabel? Baba wa Christabel baba wake ndo akarora sisi wangu inini. Naika. Nyaya yakasvika sei kwamuri? No, takati nemusi wemuvhuro last week tiri kumba takangofonera kunzi mwana ashaika kupi kuchikoro. Kubva ipapo tabva tangotanga kuita chipata-pata kutsvaga kuti ko mwana angashaikwa aenda kupi. Saka nemusi wemande iyoyo mwana takatotanga toziva kwanga zuva ranga ratodoka. Radoka kudaro mangwana acho chachipiri. Ndo patakanyatsa kuti da kutsvaga kuti ko mwana sei asina kudzoka kumba.
kubva ipapo nemusi wechipiri vanhu kubva kupurazi patatagura ipapo nokumaini ikoko vakabatana wese kubva kusvika futi kuchikoro ikoko vanhu vakabatana kuenda kuchikoro kuda kuzoti ko mwana ari kupi. Saka kubva ipapo nemusi wechipiri wowo vanhu vakanotsvaga kuti masango vanhu vakapinda kutsvaga kuona kuti ko mwana afamba sei ari kupi mwana since tanga tanzwa kuti anga aenda pakiriniki iri padhuze ipapo paBelgoni clinic. PaBelgoni clinic ipapo paakanorapwa arapwa ndopakanzi enda paakarapwa ipapo akanzi chienda kumba. Asi iye pache zvake angatonzi akadzoka kuchikora achiti ini ndisezvo handisi kunzwa zvakanaka ndipeichi mwana anondibatsira kuita se kufamba naye kuti ndiite se ndifambe pamunenge afambe zvakanaka semunhu handisi kuita se ndisiri kunzwa zvakanaka. Saka vakamurambira achiti aiwa waita se munhu mukuru chifamba hako nenda unosvika. Saka iye paakabuda ipapo achienda ipapo ndopasina kubvira azoonekwa futi kuti ko afamba sei. Kuma10 o'clock. Kuma10 idzi kumakuseni. Kubva ipapo yange rimande kai. Saka haana kubvira azoonekwa ipapo. Chipiri ndicho zvatakazotanga manje vabereki kuona kuti ko mwana si asina kudzoka kumba ari kupi. Angane makore mangani Christabel? Angane 14 years. 14 years. So tichizobva ipapo ashaika mwana akazowanikwa sei? Kupi? Mwana vabereki vatsvaga kudai vakamushayiwa nemusi wechipiri. Vamushayiwa kudaro. Mangwana acho chachitatu vabereki vakati mwana angaende kupi? Regai tidzoke zvakare kuti tonotsvaga. Mavakanotsvaga imomo futi muri kuwa imomo munonzi muna murodzi. Pavaifungidza kuti ndopaakashayikira ipapo. Pakanotsvaga futi area iyoyo ndopakazowanika mwana. Asi nezuva racho angatoita se vangatombopasvika bhozi vanhu vanga vakawanda achitsvaga kwese masango ese abva awanikwa mwana ipapo. Dzafuti kuma9 kuma10 ikoko ndopakawanikwa mwana. Akawanikwa ari mitumbi yake nemapatsi zvakakwana here? Zvanga zvisina kukwana. Akawanikwa zvanga zvakaitika kunoku chigumo chekunoku gumbo ire kukwiri chodemburo chouya kuruoko rekuku kana akadembura uku kudembura futi ichi chodembura apa. Kubva ipapo kuuya futi muromo panapa kudembura futi kuzouya futi nzeve demburo. Asi pasi pake petsoka ipapo paitatidza kuti pakabayiwa nemaoko macho mese umufuti mairatidza kuti makaita se makabayiwa. Ndozvinhu zvanyatsa kuonekwa pachena izvozvo. Anga asina kusimira. Bhegi rake rechikuru akaiswa pasaidhi apo. Pakashayikwa anga asina kupfeka. Pakashayikwa nhumbi dzakafanana nependi rake neuniform yake. Zvakashayikwa izvozvo. Hazvina kuwanikwa. Asi bhegi rakaonekwa ranga nemabhuku rakawanikwa. Anga asina vana vamazana vakufamba kana nemafoni, anga asina foni here? Foni anga asina. Foni anga asina. Awanikwa kudaro chii chakazoitika? Akawanikwa nevabereki kwete mapurisa? Akawanikwa nevabereki. Bhozi vabereki ndo anga kupinda musango achitsvaga panguva iyoyo. Saka akawanikwa nevabereki. Saka vabereki pavakangomuona vakadzi especially vakadzi ndo vakamuona. Varume vanga vari kumwewo kumarutivi mamwe. Vakadzi vakangotanga kuchema ipapo vanhu vese ndipo vakatanga kuuya vabva vatomuona kuti ashwa mwana hapana upenyu akatoita se akatoshayikwa. Tingati izvi zvakaitiwa zviri zvinhu zvevanhu vanoda mapatsi emushonga here kuona kwenyu musekuru? Ichokwadi because kudembura kwanga kaita zvinotongoratidza zvega kuti zvine chekuita nechiwano. Mishonga yechiwano. Zvakakubatai zvakadini? Zvakatibata even nanhasi kutotirwadza. Kwete inini chete but paarea hapo pese panapa nawe yekutorwadza munhu wese akutorwadziwa. Chikoro chinonzi chii? Chinonzi Belgoni Primary. Chii chakazoitika nyaya yazoendeswa kumapurisa? Mapurisa vakazoziviswa vabva vazouya. Tine bhesi redu riripo panapa Tevted padhuze apa. Ndovakasika kusvika vabva vazofonera
besi wombere kuMazowe kubva kwaZowe ya transport mutakura musikana obva enda naye kuparere nyatwa postmortem akaenda chiri chitatu ichocho chitatu china Friday Saturday Sunday akazouya iri Monday abva achengetwa chiri chipiri akachengetwa hake zvakanaka. Tinozonzwa zvekare kuti pane mhepo yakazobata ikatanga kutaura, mhepo yaChristabel. Ichokwadi here kana kuti manyepo? Ichokwadi. Zvakaitika ndezvekuti kune madzimai waripo wanoita zvokunamatira izvozvo izvi, saka ninganyepe zita ninganyepe but waripo madzimai wavo ndovakati regai nomboshanda naye tomboona shamwari yacho iri kupi, because uyu munhu akabudirwa ishamwari aitamba nani nemusikana cross saka pakunamata ipapapo ndopakamunamatira kuti mhepo itese ibude, akati aregai tione zvandinogonawo kuti zvinotadzika here kana kuti zvinofamba sei. Madzimai ava vanga vatsvagwa nemhuri yenyu here kana kuti vakanga vari ngoriwo parufu ipapo? Madzimai ava havana kutsvagwa nemhuri, madzimai ava vangobatikawo nezvanga zvaitika asi wakatobvawo kwawakatobva wakatongobatikawo nezvanga zvaita se zvangoitikawo maitikira zvakaita avagare paarea panapa avagare area kuno abva vanamatira mwana wewe mwana abva tanga to manifesta ipapo akabuda chii kana munhu amanifesta vanhu vanoda kunzwisisa kuti chii chakatanga kuitika ipapo? Akatanga kutaura musikana achiti ndakaurayiwa, mukondiregerera, makandiviga sei, makandiviga ndisina kukwana, ndikuda zvinhu zvangu zvandakaita se zvisipo pandakawegwa. Ndiwe ani? Akati inini ndini mufi, ndini nhingi Christabel. Ndakaurayiwa inini izvozvo, kana muchida ndinokuratidzai kubva pandakaurayirwa ipapo, ndinokuratidzai handei izvozvo. Ndopakaita vanhu manje pakatanga kutaura ipapapo, ndopakatanga vanhu kusedzwa, vanhu kuungana futi, vanhu kunzwa muone munzwe zvekutaurwa kunoku, munzwe zvekutaurwa. Mwana uye vatanga kutaura zvekuti una kuti mwana weka atosvikirwa zvechokwadi achitotaura. Vanhu vese vatoona kuti zvekutaura mwana wechokwadi, regai tifambe naye. Abva atosumuka vanhu akawandisa zvekutoti pakasumuka munhu futi, handei zototi nguva iyoyoyo vanhu pavaifamba pai handitika sevanhu vane mafoni vakatanga kufonera futi hama neshamwari dzimwe dzakatitenderedza paarea pese panapapa, zoti patakazosvika kuchikoro ikoko kwanga kwakatozara nevanhu, vanhu vatouya futi vatoungana patozara futi. Mwana achingoti kuti handei kunoku, panapa ndopandakabatirwa panapa. Atongoti ndofunga kubva kuchikoro ipapapo zve100 meters hapasi parefu plus pakatorimwa munda pane umwe ticha anorima ipapapo, panga pakatochena asi panga pakangoita kakomo kadiki diki kari ipapo. Ndopakangobata ipapo, vakabatwa nani vanhu vachibvunza, vaibvunza mweya wewe atonzi ndakabatwa nani naDeputy, ndokandibata panapa, andibata wabva andidhonzera papi, ndada kuti ndibhozi munhu uyu musikana uyu paakarwara airwara nezino, saka kuti asedzere andakatadza kuti ase kusedza, asi ndakaedza kuti nditaure ndisedze but ndakatadza nokuti ndairwadziwa, pasanga andibata zvine simba. Masikati zvokuma10 ikoko right, avamenisa pasango ipapo. Saka pasango ipapo manje anzi panga pane vamwe vanhu anga aripo pasango ipapo, kuratidza kuti zvinhu zvanga zvangogara zvine zvakatorongwa. Musango mune vamwe vanhu panga pane kutaura kwemhepo iyayi inongoti vamwe vanhu havana kuti hanzi iyo mhepo yaitaura kuti pavanhu vese vanga ri ipapo ndaizwa vanhu vaviri, vamwe vacho avo handina kuvaziva, handiwazive,
right zvadaro ipapo manje okutanga yakati deputy head ehe mwacho haina kutaura kuti hai akazotaura mhepo yakazopapa manje ichitizo pandakazobva panapa handiti wanditakura kwadoka manje taenda kumba ndakatomboedza kutiza asi pandakaedza kutiza apa ndakazotodzingirirwa nemudhudhudhu munhu akandidzingira nemudhudhudhu ndiye uyu ticha kutaura uyu manje nditicha wakanomudzidzisa anonzi ticha anomuti chale but ndakazomubata futi kumudzorera futi kupi ndopaakanzi ndopandakazorohwa ipapo bhozi anga akatemeka apakatodhirika somewhere panapa ndopakanditema papa vandidzorera kupi kumba kwekwe pese apa anzi ndanga chitomiswa matebhuresi ekupera simba ndakasina simba zokuti kana ndisedzere kana kuti ndiite sesimba ndanga ndisina uri mweya uchingotaura saka pandikupedzisa inini ndopokuti pavakandidzorera kumba ikoko andazoziva kuti kuchii chakazoitika zvakare but ndikuziva kuti ndopakazondiuraya ndopakazonondirisa kupi kuri kwakazoenda nondisa kweyako handa kuurayirwa kwekwe ndakatourayirwa papi apa panzvimbo akatanga kundibata wakandiendesa kupi kumba kwavo kutaura kwemweya kunoti ndainiswa matablets ndakubayiwa jekiseni unotaura nyama matablets chete ndoke kutanga here munharaunda ino matikonzi kubelgoni kubelgoni kuchiitika nyaya yekuti vana kana vanhu vakuru vanofa zvisinganzwisisiki asi zviri related kunyaya dzemarituals pane imwe atatombosuspecta kuti iyeyi munhu wati kutaura deputy vanhu akatombomususpecta futi bcause pakatombooneka umwe munhu akaita se akangofa angati kurei zvake but akangoti akangofa but vanhu akatombotaura nezvake because aitonzi munhu iye futi akaonekwa asina akaonekwa futi asina mapatsi akakwana but munhu iye manje akaonekwa nguva yange yatodarika zvokuti wangu atoshata hauna kana kuzonzamarisa utsi acho hatina akazongoenda kunotowegiwa hamba dzake dzakazongoya akamutakura abva aenda naye tinonzwawo zvekare kuti pane nzvimbo yakazowanikwa masirinji emainjection aya ichokwadi musi iwoyoyo haana kuwanikwa but izi takazonzwa nezuro chinzizo pane imwe nzvimbo yawanikwa futi padhuzi papo ndakatonzwa uyu murume wesvika maini mutututu bhozi anoshanda mapurisa anotichengetedza kuno kai ndo akararira nzvimbo yacho wacho ndakatomubvunza nezvati tazwana tazowana futi mamwe andakatovharwa saka ndofunga ndokanga pane mainjection aiwa takasangana nechitiko chisingatomboitika chinorwadza pane zvimwe zvamungada kutaura nezverufu rwaChristabel zvatasiyirira pakutakura zvandingataura musakawanda inoi yebelgoni nepachikoro ipapo vanhu varadziwa zvakutoti kana kutoona izvozvo vaberekwa kutotaura kuti maticha acho ese zvine nani kuti vaende tione vamwe vatsva vanouya vaberekwa vatobatika zvakanyanyisa zvisingatomboita vana vasi kuenda akuti tanga tanyatsa kuona kuti ere yacho yachena here munhu asungwa here ndiye here asungwa uyu chokwadi ndokuti saka suspect yakataurwa yadeputy head vatiri kunzwa kuti ndidrycoss Chitate vakasungwa here mhepo isati yataura kana kuti yatotaura kuti ndakaurayiwa nanenge mhepo yakataura mari mwezuro depo angatosungwa kare angatosungwa kare
Bokosi pane Zvabatana zvaitaura mhepo. zvanga zvaita mapurisa zvakafanira ngobatana. Bosi pane umwe umbo wawo mapurisa wakaita wakanyasa kuona kuti uyu munhu afanira kunge ane nyaya chete uyu. Saka ndo zvakanisa. Ari kumapurisa here sekuziva kwamunoita. Ndakanzwa kuti kumapurisa akatoenda anzi anombopota achienda achiripota iro kuti aripo paadresi yaakapiwa kuti ndogara pakati. Saka anogara pachikoro ipapo. Pachikora pakabva akatotakura zvinhu zvake marimwezore iyoyo usiku apo akatora akanzi nemhepo kunzi ndiye akandimhanyisa ndakuda kutiza ndiye akazondibata. Iye futi akaenda futi kumapurisa asi pane zvinhu aripo akaenda before mhepo. Before mhepo. Imimi sekuru semubereki tiri kunzwa kuti zvabata vanhu vari munharaunda ino. Ndeipi yambiro yamunofungidzira kuti mungataure kune vari kutoona izvezvi panapa paSlyMedia TV kana kuti vabereki vemunharaunda ino vari kufunga kuti nyaya iyi ingapere sei munharaunda ino yokuurayiwa kwevanhu? Kubatana kwedu isusu vabereki pamwe chete nemapurisa ndokunoita kuti nharaunda ichene. Pane awo atinenge tichisuspekta nguva dzese kuti uyu munhu hatisi kumuona zvakanaka paarea uyu, munhu iye tofanira kumuripotera kumapurisa kuti anyatse kutarisa kuti kwaakabva kwacho ane histiri yakanaka here. Bhozi mukaona vanhu vabereki kana kuti vanhu vachitaura kuti uyu munhu uyu munombomuonawo sei, uyu munhu munombomuonawo sei, munhu iyeyo ane chekuita nekurarama kwevanhu afanira kubvunzwa kuti sei vanhu akumudaro. Sei deputy yeyi vanhu angogara before zvana zvisa zvacho zvisati zvambobuda vanhu angomutaura chete kuti aiwa uyu munomuonawo sei. Muri kuziva here kuti Chitate ndo weimba yababa vaAnimal? Izvi tainzwa asi tisina chokwadi nazvo. Zvezvekuti taingoziva kuti uyu deputy anobva kuGuruwe. Saka nenyaya yakazoitika iyana Animal yeyi vanhu taida kungozvibatanidza kuti sezvo kuGuruwe asi chokwadi chekuti pane ukama atanga tisina. Tinotenda izvo tiri ngakuzivisa kuti Drycoss uyu ndiye womumbai mwachete naFresha zvitsva asingafanira kunge achishandisa seneme yekuti zvitsva pamwe chete nemwana wake Animal anofanira kunge achishandisa seneme imwe chete naDeputy Head yekuti Chitate kuti ndo kumba kwavo chaiko. Saka tiri kuona nyaya iyi isusu sevatori venharaunda kuti takasvika pamba pake iyeyi tichimutsvaga tichida kunzwa kuti ichokwadi here kuti une ukama nababa vaAnimal vakashaya. Tikanzwa kunzi akatama akauya ari kugara kuno kuMazowe akatosiyawo mukadzi wake atowirirana nemukadzi wake waakasiya kuRuwinga kuningirikeni kugogwe kuGuruwe. Saka nezvamuri kutaura imimi zvokuti pakawanikwa mainjection tiri kuzvisanganisa nokuti kune vamwe vakafa vakaurayiwa naAnimal vane nyaya dzimwe chete dzakafanana nedzekuti vaiwanikwa vaine matuzu kana mutsipa kana pamuviri pavo. Munoti kudii nenyaya iyo? Taakudzibatanidzai maimbonzwawo sekunge vane ukama asi takuzivisa kuti pane ukama huripo. Tingati ngozi yakuteera muronga wayo here nekuti uyu nhasi uno azobatwa achiita zvimwe chete zvaiita Animal? Munhu kana apondwa haarove. Saka mhepo iyoyo kubva ikoko kuratidza kuti itongoatevera chete. Hapana matiziro avanotoita zvimwe chete. Tinotenda sekuru nenguva yenyu yematiwanisa apiri tichinge tichikurukura nemi takubatai muri panzira muchienda kumusangano kuchikoro. Tinoti Mwari akunyaradzei nemhuri yese yekwaGezani nedambudziko ramakasangana naro kutorwa mwana mudiki pakati penyu. Aiwa totenda. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our
website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.